Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzerari 263. Muzuva ranhasi asida kudyirai nguva yenyu. Tina Mambo Musara. Vamwe vanovaziva nezita rekuti Sekuru Sinyoro nekuti takambovapinza panapa pachivhitivhiti cheHadzerari 263. But nhasi tafunga futi kudzoka kwavari tibvunze umwe mubvunzo wamaibvunza mucomment section tikurukure naMambo Musara. Mambo Musara makadii? Ndinofara makadii, kwakadiwo kumabasa, yakadiwo muri yeZimbabwe kwose kwamunofamba. Aiwa, muri yeZimbabwe inofara zvayo. Mambo Musara, first question yangu zvandichatanga kubvunza, mubvunzo wangu wekutanga ndewekuti munorombesa here? Aiwa, kwete, Mambo Musara havarombese. Mambo Musara ndiripo pakurwisana nevakatobata urombwa. Vane zvikwambo, zvitokoroshi nezvidhoma zviri kuvanetsa. Vane mimisha makatobatwa urombwa nana baba wavo kana nana sekuru vavo. Zvinova zviri kuvanetsa mazuva ose kana kuti pavanorara nepavanoswera. Indiripo pakutorwisana nezvinhu izvozvo. Zvitokoroshi nezvidhoma izvozvo ndiripo pakutorwisana nevari kurombesa vacho futi. Nekuti chinhu chinonzi kurombesa chinhu chinotambudza dzinza makore nemakore. Saka ini ndiripo pakutotumwa kurwisana nevanhu vari kutopa vanhu zvitokoroshi nezvidhoma vari kurombesa, ndichitodzorera kwazviri kubva ikoko. Right, Mambo Musara, mubvunzo umwe wandinawo ndewekuti muonero wamunozviita n'anga dzinobuda pasocial media sekuona kwenyu, pane yamakamboonawo here pamweya kuti iyi inorombesa akaunti hairombese? Ya, varimo, vanorombesa varimo. Hatingagone kuzovataura hedu nemazita, asi varimo. Asi kurombesa vanhu nenzira dzeropa zvinhu zvakashata. Zvinhu zvakaipa, zvinopedza dzinza, umwe achiwana asi dzinza richipera. Zvino ndiri kuti hokoyo kune vane vaiva vane zvikwambo zvavakapiwa kana zvavakabata, nguva yekuti zvinhu izvozvo zvichidzimurwa muno munyika yeZimbabwe ndo nguva yakwana kuburikidza Mambo Musara nematumiro andiri kuzviita. Right, Mambo Musara, tomboti inini ndiri kuda kuita mari asi handisida kuromba, mungandiitawo sei? Mari inoita nenzira yamusika vanhu nevadzimu. Kune vanonzi vashavi kana kuti vavhimi. Unouya mukati medare wogezwa mhepo, wokumbirwa kuvashavi nevadzimu, vokuvhurira gwara nenzira yeraramo. Hakuna mudzimu usingapepweredzawo. Dzinza nedzinza ritori nevashavi vedzinza iroro, ritori nevavhimi vedzinza iroro. Saka chinenge chiripo ndichekudzimurirwa mweya yezvikwambo kunonzi kugezwa mhepo dzezvikwambo dzekuseenzeswa. Wagezwa mhepo wokumbirirwa kuvashavi nevavhimi vako, masango ako anotovhurika. Kana wanga kwatovimbiswa kuenda kuUK, unotoona wakutoenda kuUK, nekuti izvozvo ndo zvinovhara zvikwambo zvatiri kukurukura nezvazvo izvi. Wakumbirirwa kuvashavi, vashavi vabva vakuvhurira gwara nenzira zvisina urombwa. Ngatizive kukumbirira kuisa bute, kukumbira kuvadzimu, kubika mabira tichikumbirira vadzimu vedu, tozorodza mweyembereka yesamurisa nezvikwambo izvi, toidzimura, toitsipika, zvinhu zvako zvokufambira zvakadi zvakanaka. Alright, Mambo Musara, vazhinji vari kunzoko vari muno munyika yeZimbabwe vari kune dzimwe nyika, pane munhu wekutoti akashanda mari unoibata asi auone chisvinu chaunenge waishandisa, chingave chii ende anobatsirika sei? Zviri paviri. Chikwambo chinodaro kana chirimo mukati medzinza chinoita kuti pwere dzemukati meropa kunonzi kushandiswa kana kuti kuseenzeswa. Vanobata mari agofunga kuti ndoda kutenga mota asi anozongoona mari iya pasisina. Vamwe vanotoona mari vakaisa mubhegi votoona musisina mari. Kozoita mweya yengozi inodaro futi, inoita kuti mari yako iwe isashande, usaburitse chipenyu chinooneka mukati meupenyu hwako. Saka zvakuda watsika mukati medare kana kuti wataura naMambo Musara kuno kudare, ndobvunza matara angu kuti iwe rako rakamira neripi, ndoenzanisa dare chakanaka chioneka kumunhu, mari yotanga kushanda chakanaka chioneke pane zvaanenge achironga. Alright, Mambo, vanhu vazhinji vari kunzoko, mubvunzo wangu hauperi. Muri yeZimbabwe, vanoda kubata Mambo Musara tisatenda kure. Namba ndo dziri kubuda pascreen dzakanzi Mambo Musara. Vari kuda kuvabata namba dziri pascreen dzakanzi Mambo Musara. Mambo Musara, umwe mubvunzo wandinawo ndewekuti hanzvadzi dzedu kunzoko dziri kuchema dzichiti murume wangu atorwa azoitwa zvakadai, haachadzoki kumba, haachaone mhuri. Angabatsirike sei munhu akadaro?
Ipapo ndo pane mikurumbira yangu yese nembiri yangu ipapo. Murume, ndinoti muri eZimbabwe, murume akanzi atiza mumba hazvine kuti ane makore mangani, hazvine kuti ane mazuva mangani, hazvine kuti akanorora here kana kuti haana, ari murume wako iwe. Pano ndine mushonga unoshanda, mushonga wedu wepasi chigaro wechikaranga nechivanhu. Mushonga uyu unoshanda zvekudzosa murume ne3 days. Ne3 days. Panorara pose anenge achiudzwa kunzi dzokera kumhuri yako. Panorara pese anenge achiudzwa kunzi dzokera kumhuri yako. Uyu mugwenzi iroro ndinaro muno mudare. Ipapo ndo pandozikanwa nembiri yangu Zimbabwe yose kuti ndo pane mbiri yamambo Musara ipapo. Hakuna murume anonzi aenda kana mukadzi anonzi aenda iwe uchimuda ukauya pano anodzoka. Ndinotanga ndakukumbirira kumudzimu yako nekuti kune mhepo dzinenge dziripo. Kwoita kunonzi kugezwa kwemhepo. Kwapera kugezwa kwemhepo ndodaidza murume mogarisana mukusvika pakuchembedzana pasina kana dambudziko. Alright. Todzoka pane imwe nyaya. Pane vana vazhinji vari kuenda kuzvikoro uko. Unozoona mai vachiti aya mwana wangu chikoro ini naigona. Asi ndakazongoshamisika akatanga kuti anga kurasika njere akupenga. Chingave chii ende zvinogadzirisika here? Kune varoyi vanoshereketa. Ndo paya pandinoti huyai kuno kwamambo Musara mutore inonzi hoko yemusandide. Hoko yemusandide ihoko inodzivisa mweya yevaroyi kana kuti mweya yezvikwambo yatataura nezvayo. Mwana anobirwa njere kuburikidza nevaroyi. Vamwe vanototi vakatarisa pabhodhi vanenge vachiona rima. Vanhu ivavo vanenge vashandiswa nevashereketwa. Pane uroyi hunoitika handingakwanise kuhutaura asi ndohuziva maitirwo azvo. Zvekuti vamwe vanotora matsito votora zita remunhu voisa mumabhodhoro vokuchukudza vodii voisa imwe mishonga inonzi midima. Mwana haachatoone chimwe chinhu. Kana kuziva muchikoro yanga achigona achiita manamba 1 manamba 2 wozopedzera kuona kuti ndiye kutovhara dho muklasi. Ngavauye vatsangane nehoko dzandinenge ndiinadzo. Hoko idzi nemiteuro yandinonoti vaite zvinoita kuti mweya iyoyo isabate kuvana kana kuti isabate kupwere. Vabereki vazive kuti vari kuchengeta vana vavo vasina zvipingaidzo kana kuti zvinokambaira kana kuti zvinonanaira mukati menzira. Right. Muri Zimbabwe ndofunga mapanzwa. Regai tidzoke kumashure mbichana. Pane vanhu vari mumabasa vanenge vachiteerera video rinoirika kuti vari kunzwa mambo vachitaura. Mambo, ndinodzoka pakuti inini ndiri pabasa asi ndoda kupromotwa, ndinoda kuromba, ndoda kupromotwa. Zvinokwanisika here? Zvakanyanya. Kukudzwa pabasa kuriko, iriko mishonga yekutoti munhu anokudzwa pabasa. Isiri yekuromba kana kuti yeushereketwa. Itoriko mishonga, mushonga iyo yamuri kuona iri apa. Itoripo mushonga wokuti ndikakugeza mhepo, ndikakuti iwewe chienda pabasa pako, waenda pabasa pako onodai. Mangwana kuswera mangwana wakutonzwa mambo wepabasa ipapo kukuda. Zvakanyanya ndo kupromotwa kwaunenge uchidi kuchiitwa. Chiya ndinotanga kugeza munhu ndichekuti kune munhu anoita chinhu chakanaka zvisingamboita asi hazvionekwe zvipi izvozvo. Agogona basa kana makore nemakore ari pabasa ipapo pagotopromotwa umwe munhu auya nhasi asi yane kana 7 years ari pabasa ipapo. Imhepo idzodzo vanenge vakasungirirwa sembudzi vanhu ivavo. Saka ndinovati huyai kuno ndokugezai, ndakugezai ndochikupai mushonga wokuti munopromotwa, muchibva munopromotwa. Inini result yangu ndiye mazuva, haisi yemasvondo kana kuti tichamirira kuti zvichaita. Yangu ndiye kuti uchitouya pano ndichikugadzirira ndokuudza kuti 4 days zvinhu zvako zvinenge zvadini zvatoita, nekuti ndo zvandakatumwa ende ndinozvigona, kwete kuzvipa mbiri, ndinozviziva. Right, muri yeZimbabwe ndofunga mambo mavanzwa vachipindura mubvunzo iwo. Ndodzoka futi. Pane vanhu vanzwa nekurarirwa vakadzi vavo vari kumabasa. Vari kuda rukawo. Zvinogadzirika sei? Rukawo ndinaro. Ndine rukawo rweruvare runonzi ruware ndinaro. Ndoita rwekuti vanhu vanoita kunamirana kana kuti kukochekerana. Nyaya dzangu zhinji ndisingaburitse pamasocial media, asi nekuda kwekuti imi mandinga muchazoona nyaya dzakawanda dzichabuda, asi ndine zvakawanda zvandaita. Ndofunga kumachief kana kumadzimambo uko vanotoziva kuti mambo Musara vanoita nyaya dzakati nedzakati nedzakati. Kwoita rukawu runoita kuti munhu akarara nemukadzi wako anoita runonzi ruvhuna kana kuti kuvhunura nyama yeshe
ganda iri rotanga kukwapuka ndinarwo rukau rupi irworwo. Ndoita rukau rwekuti murume akarara nemudzimai wako anozvimba kuita hari, aiwa kuita chihari chaicho kunhengo yedu yana baba ukoko. Ndinarwo rukau rupi rwese irworwo. Alright. Pane vanhu vazhinji vanzwa nekubirwa mota dzavo nedzimba nevanozviti mapastors. Mungakwanise here kupa tsanangura kuti zvinodzoka here kana takuita zvekubatsirwa kuya tichiuya kwamuri? Izvozvo zvinodzoka. Hazvinei kuti wakabirwa mari yakawanda sei, hazvinei kuti akakubira in'anga, hazvinei kuti akakubira ndipasta, hazvinei kuti akakubira ndimufundisi. Uya kuno kwamambo Musara. Zvinhu izvozvo pandinoita nheketo nenheuro dzangu wauya pakati pedare, kana kuti pandinoita minamato, ndinokupa mazuva mashoma nekuti kune zvandinotuma zvinomunetsa ikoko, zvinoita kuti zvinhu izvozvo zvidzoke. Saka ndiri kuti vazukuru vagere muZimbabwe kana kuti vagere kunyika dzipi nekunyika dzipi, hazvinei kuti uri kupi, kana wakabirwa woona mambo Musara, zvinhu izvozvo zvinodzoka. Hakuna chinonzi hachidzoke. Zvichida wakabirwa mombe, zvichida wakabirwa dzimba. Ndinoshereketa, ndine musikanzwa, handisi venyuchi. Inini handite zvinoita vamwe zvenyuchi zvezvo. Inini ndinotuma hondo dzangu ndoga. Ndine mhiko dzangu dzandinoita inini, dzandinotumwa dzinononetsa munhu odzosa zvinhu kumuridzi wazvo. Alright mambo. Takatarisa pamberi pedu pane mushonga uripo. Mungakwanisa kutitsanangurira kuti umwe neumwe unoshandei? Mishonga iripo yakawanda. Ndangoti nditore mishoma yamuri kuona iyoyo. Uyu unonzi moyo mumwe. Uyu zvaunonzi moyo mumwe uyu. Muri kuona inini matumirwo andinoita pamishonga. Andishandise mishonga yekupuhwa zviguchu remishonga kudai. Ndikakupa teaspoon, handiri mukuona pane teaspoon, ndo inoshanda nemishonga yangu. Uyu unonzi moyo mumwe uyu unoshanda pakuti kune varume vaye vanopinda mudzimba, handitika une mukadzi vochida kuchitanga kutsvaga magirlfriend, vauda kutanga kuita chihure. Indinopedza chihure manje, kana kuri kumukadzi kana kumurume nemushonga uyu. Mushonga uyu unonzi moyo mumwe, unoshandiswa pakubika kana pakugeza. Ukadya uri iwewe wauya, kana kuti wawirwa nemukadzi wako iwe wacho atirari. Zvapera. Ukatenderera ukaenda kubasa, uchingonzi chibuda pabasa, wakutofunga mukadzi nekuti unonzi moyo mumwe. Amufanire kusiyana nguva yakareba. Ndo mushonga uyu unonzi moyo mumwe. Ndo mupfuwira. Unoshanda semupfuwira, asi uyu manje handingati mupfuwira nekuti unopfuura. Asi harizoite zungairwa here? Ayo, mupfuwira ndo unoitisa zungairwa. Alright. Uyu unonzi moyo mumwe wekuti iwe izvezvi uri kunoko handitika mukadzi wakoko ari kutsva izvezvizvi, ari kutoti hakuna nguva yekuzoenda kuhure, hakuna nguva yekuzoenda kumagirlfriend, nekuti iwe pauri kutobuda pabasa uri kutongo dai ndaenda kumukadzi wangu, hamudi kunyanya kusiyana stereki. Hausi mupfuwiro wekuti takutora zvipota nemadziro tokuita chipusa. Aiwa, hausiriwo iwoyo. Handiri muri kuona uyu ndinoburitsa munhu ari mujeri, handitika akasungwa kare, ari murimandi, handitika ndinoburitsa neuyu hama yake yauya, weropa rake yauya, ndinomuburitsa. Uyu unongoshandiswa chete pakusunga paruoko apo, musi wekupinda kwehama yake mukoti, nyaya iyo inonopera. Hazvinei kuti nyaya iyo yakakura sei, uya kwamambo Musara uone kuti nyaya iyo inopera. Mishonga yangu inini ine chichawa mukati. Madzitateguru edu isusu machawa. Saka mishonga iyi handishandise mishonga yakawanda. Ndinoshandisa tumushonga tushoma. Uyu ndiwe jeri futi. Ndiwe jeri futi uyu. Uyu ndiwo kugeza mhepo, kugeza minyama rushambwa nejambwa. Mipfuwiro wangu wachabvunza ndiwo uyu. Kune unonzi chinamira. Chinamira ichi ndinotemerera muzukuru akauya pano padare. Ndotemerera kuti akadanana nemunhu, hazvinei kuti achiri mwanasikana, akadanana nemunhu yewarara naye vakutoenda vese hapasisina, achatiza ipapapo, unonzi chinamira. Right. Aipere handingaidongomedze yese, ndizvona ika. Uyu munhu anonzi anodonha pfari, hazvinei kuti makore mangani. Akauya papa ndikamupa gwenzi iriri, pfari hapasisina. Pfari yapera. Indorapa pfari ne 2 days.
chinonzi pfari chiya hazvinei kuti akatsva kana kuti haana ndorapa pfari ne2 days pfari yatopera handiti mazvona uyu futi ndiwe jeru asi unosiyana nekuti dzimwe tunyaya umwe munhu anenge achida kuenda kupolisi tinomudzosa neuyo wandambotaura ndiwo munhu anenge ari kurimandi yakawandisa mushonga uyu mushonga uyu ndinoushandisa kusunga varume vane musikanzwa uyu unoshanda kusunga murume kuti kana akabuda kunze haachanorare neumwe mukadzi unozoshanda netsangadzi ndinezoenda kunonzi kusunga kusunga mutezwa uchadi auchamira zvinenge zvapera tinogona kutombokusunga zvekuti kumba mako imomo tombokuti dziwo sara uri kamwana kachangobva kuzvarwa tozoti aiwa kana tazoona kuti zveshuwa munhu uyu asungika tozosunungura kuti ungogona volume yemumba mako sekuru musara vanofamba nevolume yemumba mani mako saka yakawanda mishonga yacho handingaipedze ndizvonaika ndine mishonga yekukudzwa pabasa ndine mishonga yekuti munhu adiwe kune vakadzi vanoda kudiwa nevanhu vane mari vembinga vaivai ndiyo imwe mishonga yacho yandiri kutotaura nezvayo iyi handiti muri kuona uyu ndiwembinga uyu inonzi koma remukute koma iri rekangoiswa tishoma shoma mumafuta mukufamba mustreet mabhenzi mamheno vane magd7 ikokoko amheno dai kuti tonzi munhu yenda mugadzira akadhumana nachivayo anorovera futi ipapa anorovera kubvunza ipapo tine vakadzi vanotsvaga mari vachitengesa muviri ndiwo uyu unoshanda ndiwo uyu manzwa uyu unotoita kuti wabhadhara iwe $50 ika iye anogona kukuti $5 iwe unobva wati wegai ariga ndipe munhu $50 nechikonzero chekuti unoattracta imagnet pachezvayo ndo gwenzi irori iri rinomisa mabenzini rinomisa magd6 kungozora chete kumeso ndatanga ndamugeza chandirotanga ndageza ndoziva kuti kune tumhepo tunoteera vanhu saka ndotanga ndamugeza ndozomupa gwenzi rinonzi koma remukute koma iriri ukafamba kana uri munhurume vakadzi chete asi kumunhu rume manje rinopedzisira manje wakuita 17 vakuzokunetsa vakadzi kumunhukadzi wakana wada mbinga yako unongouya ndokupa iri gwenzi irori akawanda makwenzi acho handingamapedzi saka ndiri kuti uyu kana murume wako uchiziva kuti ane girlfriend ndobva ndareendesa kuperiod girlfriend racho nhasi chaiye kungogadzira nhasi mangwana rakutoenda kuperiod zvandinoita gwenziri ndinongotora gwenziri ndoti tora picture remunhu upi iyeye ndizvonaika toenda panoerera mvura tobatanidza gwenziri nepicture tobva tasunga neshinda so mvura itanga kuyeredza picture riya negwenzi uku kwakutoendwako kusvika inini ndati chimira kana panini ndisati ndati chimira kuenda kunguva unofa wakadini wakadaro saka ndiri kudzidzisa mhuri yezimbabwe kuti varume vevanhu havabatwe nekuti kune vamwe vachauya kuno kwamambo musara unopinda bisi unopinda bisi akawandisa handingamapedze makwenzi ndine makwenzi ese ekudzora tsinga dzana amai ekugadzira miri yana amai ndinawo makwenzi ese iwayo asi zvikuru ndozvandinonyanyofarira mukati mematare mhepo dzemusha mhepo dzinonetsa mbereka nesamurisa zvikwambo zvidhoma zvakabatwa haiwa idzo ndo matare andinoda handinyanyofarire tumatare tusina basa vabirwa vatorerwa pfuma dzavo vatorerwa zvinhu zvikuru ndo vandinonyanyoda inini kuno kudare kwamambo musara alright mambo musara kutsipika musha munotsipika here wongu ndinogadzira musha ndine hoko yandambe ndichataura kunonzi kutsiga musha sorry kutsigisa musha ndine hoko yanda ndichataura iyaya inogadzira musha iyo yamuro yadi hapindi kana mushereketwa hapindi kana pane aita nharo inobva yakika ega inodzorera hondo
kuhondo hokwe idzodzo dzine maitirwo adzinoita iri munyengetero neminamato. Inini handina mishonga inonzi iyi yakashata. Mishonga yangu inoereswa nechiprofiti, mishonga yangu inoereswa futi nechiwanhu. Ndosaka muchiona Mambo Musara anobatanidza chiprofiti nechiwanhu. Handina zvinonyanya kuyera zvakanyanya. Zvinhu zvangu zvinobva kuna Mwari nevadzimu vanondituma, nevepasi vetsunguri dzemvura ndo vanondipa simba nemitombo. Ndosaka ndichitaura kuti mitombo yangu haisi yakawanda, mitombo yangu tushoma kaka half teaspoon apa, asi kana kuburitsira mhinduro yakanaka. Right, tiri ipapo pane madzimai anetseka nenyaya dzembereko. Mbereko haisi kubata, munouchika here? Aiwa, ndinouchika, asi ayo matare iwayo ndo tudoko twatatichataura nezvatwo. Uchiko aiwa, vazukuru vanouya zve nekuti toda kuti vazvareka vawandezve, vanouya ndo tuma small twacho itwo. Asi uchiko ndinoita chero ane makore akadii asina mwana, ndinouchika. Right, muri Zimbabwe zvandabvunza manzwa, zvamuchadawo kubvunzawo comment section ndeyenyu, ndichanhonga mubvunzo imomo. Mumwe musi patinodzoka tichitaura namambo votikurukurira nyaya dzamunenge mabvunza vachitipatsanurira. Mashoko ekugumisira pathis video ambuda kuudza mhuri yeZimbabwe mungadiwo kuti chii? Mhuri yeZimbabwe ndinovati kwese kwamuri mukabata Mambo Musara, zvine kuti uri kuAmerica, zvine kuti uri kuSouth Africa, nyika ipi, ndinokubatsira uri ikoko. Tibate, musagare nematambudziko enyu, ndibatei ndigadzirise nyaya dzenyu. Kana pane mumusha makabatwa nezvese zvandakurukura, mhuri yeZimbabwe ngavabate Mambo Musara, tipedzerane nevanhu vapi, nevanhu ivavo, tipedzerane nezvinhu zvipi izvozvo. Usagare uchitambura kuzvidya moyo. Minamato yangu mhuri yeZimbabwe haisi yeurombwa, haisi yeushereketwa. Saka musazotye muchiti aiwa Mambo Musara vachatipa zvinhu zvinopanduka. Aiwa kwete, minamato yangu yakanaka yakajeka. Saka kwamuri kwese ikoko ndibatei, huyai nematambudziko enyu nemadzidzo enyu, ndisingazvipe mbiri, asi imi ndimi muchandipa mbiri. Tatenda.